mbari yako wina. But logo riri kurwadza katisata mufu. Ino wina zviramba zviri ipapo. But zvinoita. One day they'll be able to manage success. Ukati dimbare ubvati man you unostroka. Unofira mari. Bora rinokura. Pinda nomugadziri mambo. Bora rikurwadza. Managing success. Take us through. We want to be motivated. Thank you so much. Good morning, Zimbabwe. Good morning, people. Tinotenda makava neweekend yakanaka yana. Asida titaure pamusoro pekugona kumanage chinhu chinonzi success. Success is good. Chishure chemunhu wese kubudirira munhu zvese zvaanoita muupenyu. But there are dangers anouya nechinhu chinonzi success pakashaya the ability to manage. As you can see, regai ndikupe scripture Genesis 2 verse 5. Bible rinoti Mwari havana kutendera mvura kunaya mugadheni nokuti kwakusina munhu unorima ivhu kana kuti unorima mumunda. Which means Mwari vane plan yekuva negarden. Then pari kudiwa a gardener to manage. Nokuti mvura ikanaya zvirimwa zvikatanga kukura pasina the ability to manage. Panopedzera pane sango. So it tends to become a jungle, but the real purpose could tive a garden. So chinonzi success is good. But chinokunzira number 1 chinokunzira matsotsi, number 2 chinokunzira shamwari, number 3 chinokunzira futi ma enemies. Kana kuti shamwari dzako dzinotena futi to become enemies. Because kune vanhu vanokufarira at your level, ukabreaka kubva pa level yezvinhu zvamaita, they will no longer be happy with you. Why? Because unenge waenda to the other side. But chinonzi success now, chine ma dangers ekuti wako ikoko. Sometimes you can bend the rules. Nekuda kwekuti mari yacho iri muhomwe and your friends, your police become your friends and munhu wese ari pasi pako, you make rules on your own. Sometimes iwayo anozokudonhedza kana kukukuvadza, and sometimes success inokunzira vanhu vanogona kuzopa much respect than chakakupa mari kuti usvike chakaitisa kuti uine success iyo. For example, wava successful in business, panouyawo dzimwe simbi dzinouya kwauri. Vanhu ivavo vakauya vanogona kutokucontrola vakatora time zvekuti unenge wakukoshesa chiri kutora mari than chakaunza mari. Success inozviita kuti inoattracta zvimwe zvinhu zvawanga usingatarisire mulife kuti zvingauye kwauri. Inokuattracta malevels awaishuwira kuti dai vanhu havakonekta nendadi, they'll come to you. So ukatadza kumanage chinhu success, ene chimwe chinhu chiri dangerous pasuccess, vanhu vanokusaraunda. Vanhu vanokusaraunda nekuda kwesuccess vasingade wewo wacho. They are there for what they can get from you. Saka pa success panodai, vanhu vanouya close to you vanogona kukuremekedza zviri kuma extreme. So kuti unoenda off course. I'll give you an example from the Bible. 1 Samuel 18 verse 8. Bible rinoti David akauraya Goliath. Madzimai ndokubva atanga kuimba. Song yavo yanga iri yekuti David wauraya 10,000 but Saul wakauraya 1,000. Song iyo pairi dangerous ndepekuti vari kuremekedza zvaitwa naDavid, which is good, but vari kuisa zita rimwe munhu. Ya comparison. Ukaona munhu anodiscussa nyaya yekuti ningane mari kudarika ningi, haasida kukuzisai kuti ningane mari, ari kuda favor kuna ningi iyeyo because ane munhu waari kudhisa muline rate statement yake. Wese anodhisa munhu achibhiga iwewe haakude. He wants to ruin you because unozvinzwa uri pamusoro pemunhu iyeyo haunzwi success. Amen. Because purpose of success ndekuti ungosimuka pazvinhu zvako, haisi competition. But munhu akaitaura kuti ningane mari kudarika ningi, haasuda kuti vanhu vazive izvozvo. Ada kuti ningi wacho waataura azive kuti ndiri kusaidi kwako, uyu handina basa naye. So vanhu vanouya vachikompare vanhu kana uri successful. Song yanga isina kuipa ndeyekuremekedza David aachiva ane zvaaita, but musong yaDavid muri kutaurwa futi zita raSaul. So uchaona kuti munhu anogona kuweka ndiri mvezo wangu shoko uri kurova zvokuti ningi uyo hapana, ningi uyo unomukunda. Munhu iye haasitaura kuti ndogona kuparidza, ari kuti ndoda kuti unditarise semunhu anokufarira kudarika munhu iyeyo. Saka inyaya yekuti uri kupiwa wa successful but uri kupiwa attack iri kuya in form of respect kana kuti kubigwa. Why? That attack inopinda mumind. Chinhu ichocho chikapinda mumind, ukaimbirwa song nevanhu, vanhu vakakubiga vakuremekedza, it's good, but vakasvika palevel yekuti vanokuremekedza vachidhisa mumwe munhu iline yekuremekedza iwewe, that thing you must learn to manage it. Why? Because vanhu iva vada kuunza fight between the two of you. Kana mese msina wisdom, fight begins. Kana mese msina wisdom, competition begins. Sa uchaona kuti success nyango yakanaka, but ine zvinhu zvainokuunzira kwauri, thieves will come. And kana matsotsi auye kuti abe, anouya kuzoba, which is a process of time. So they come as friends.
yet they are thieves. Why? Arozati muna successful, sakande close to him. Let's not fight him today. Let us begin friends. Tiwe my friends. Topinda mu system zake, then we can fight him ta within. So chinonzi success, chinokunzira vanhu vekuti unofungidzira kuti pana pandane shamwari, pana pandane hama, pana pandane vanhu vanondifarira. Yet vanhu ivava vane a long term plan. Yes. Success inonza mbavha dzinouya dzakapfeka jacket rekuti friend or supporter. Come on. Why? Because they know kuti tikatanga kukufighta now tisina kupenetrate masystems ako hatigoni kubuda zvinhu zvatiri kuda. So success inonza friends that will become thieves. Ava we are my thieves already. Vano are my friends, but vane kuda kuataka nekuda kutora chinhu chavo chawakaachivha wakawana. So success inoda kuziva kuti vanhu ava vari kuuya today, where were they yesterday? Vanhu ava vari kundiremekedza today, vaiti kudii nezuro. Kureva kuti vanhu vese vauya nerudo unodiwa, but fake love. Why? Because vari kuda nokuti you are now successful. Saka success ine vanhu vanouya to trap you to go back. Vari kuya kuzokutrapa to go down. Success inoda kumanagwa in a way yekuti unofanirwa kuva newisdom yekunyatsoziva kuti chinhu chandiri kuita ichi chakanakira vauya ava here kana chakanakira inini. But there are times that you end up pleasing those vauya kusuccess yako without moving forward. Amen. Downfall yako haitomboda vanhu vari kure, inoda vanhu vari close, nekuda kuti uri kutadza kuimanager nekuinzwisa kuti zvayakauya ndinofanira kunge ndichiite purpose. Number one, ndaita successful mufield iyi. Purpose yangu yekuva successful because kuna vanhu vari successful but tomorrow they are down. Why? Anoluza purpose. Purpose yekuva successful muarea yechakati ndenchifanirwa kuitei ndozodii. Success iri ine a trap yekuti you look at David. David was a shepherd boy, ari kufudza makwai. Ndobva paya Samuel anoendwa amambo. Mambo David ane record akauraya Goliath akadi. There come a time yekuti David akauraya murume ainzi Uriah ndokubva atora mukadzi wake ainzi Bathsheba. Chiri kuita kuti aite zvese izvozvo ipower. Is success, is now ruling, is now in authority. So success inogona kukupa a wrong mindset because you have the power. Power is so powerful to an extent yekuti ukatadza kuri manager mu success yako ndo pane downfall yako. Saka success yangu chiri chakanaka kubudirira chiri chakanaka, but nhamo yatinayo ndeyekuti munogona kupinda pride mu success. Munhu anopedzisira akunzwa kuti ndini ende vanokusaraunda vachitoshedzera kuti chibaba ndiwe uri kupisa ndiwe. Tine vanhu vakanzi mambo in 3 months, next week azotaraka pasipo. Why? Because vanhu vamuti mambo vane zvavaida kudya muna mambo iyeyo. Havana kuuya nemaplans ekuti success irambe iri successful. Nokuti you must also attract people vanoti aiwa level yawasvika it's good uri kuachieva, but why not taking this route? Wadi kuimprove this way, wadi kuita this way. Why? Because success inoda kumaintainwa nekumanagwa. To be successful uzoona kutora one day. Kuramba uri successful yakuda ma-strategies anoti uramba wakamira. Why? Because chakuisa successful today mangwana chinogona kuti chisina value, singaudzi success kwauri. So you need to have an open mind yekuzwa kuti ndaachiva nezvizvi, but mazuva ati kurarama ano pakuda kuenda this way, paroda kuenda this way, paroda kuenda this way. Kuna vanhu vakasuccessful kare ari ana mechanic vaikanika tumota toenzangiria, tikafeza kuti tikabuda hausisiri mechanic vakutonogara kumusha vakutofudza munhu. Why? Because time nemachanges anouya. Saka une time yekuti unoita success mufield rako but hazvikusustain for 10 years. So success inoda futi plan yefuture. Chakusimudza nhasi hachigoni kukusumudza mangwana. Do you know kuna vanhu vakaita mari nekutengesa maline efoni? Amen. Ranga siri business wanga uri mukana chete. We time iyoyo harisi business. Uchaona kuti panongo takafezike time line rera angowanikwa mahara vanhu kutofamba chitopiwa muroad, but munhu akatoita mombe danga rikazara. But aitoda futi a plan yekuti ndozodii nokuti chinhu ichi chiri temporal, chinhu ichi cha today chandipa success, but tomorrow nokuti kuiva successful zvinogona kutora nguva shoma, but kuramba uri successful pane strategy neplan nekugona kumanager, especially those people who come to you pamatimes esuccess. Why? Because vanhu ivavo vakasiyana mafungiro avo. Vamwe they come for a good reason, vamwe they come to benefit, vamwe they come to destroy you. But uye vachitotaura taizvo kudestroya ndovandataura kuti vanoimba song sevakadzi vakaimbira David killed 10,000 but Saul killed 1,000. Uri kuremekedzwa but sei vaisa zita remumwe munhu munyaya yako vada kuti iwe ufile sekunge vamwe vese vari useless, vamwe vese havana basa. I'm the one doing great things, vamwe vese hakuna kwavanosvika. Kana watodyarwa competition mauri
purpose ye success yako it will get lost. Why? Because unopinda mu competition era necessary. Unotenga zvinhu zvanga usikafanirwe kutenga to prove a point. Kuti ayo kana ningaita ichi inino futi kuti ndirire vanhu vandizive kuti ndiripo ndakunotora uchangu. Yet auzive purpose yake, auzive plan yake for the future. So uchaona kuti success ikashaya the ability to manage, ukashaya people who are close to you, vanotaura newe mazwi ari genuine for the better, ichinhu chako chirambe chiripo, you will find people kuti uchadonedzwa nevanhu vawakaunza close. Mafamilies anozviita. Tine vanhu kare vatakakura chinzwa kuti family yanga ine mabhazi, family yanga ine zvakati, family yanga zvakati, mudhara akangofa, success yo is gone. Why? Kwakaberekwa team rainjoya business ranga risina strategy ne plan to move forward. So success ikashaiwa munhu waunogara naye kana kuti successor muchinhu chako is a 1 minute thing, tomorrow is gone. Inosara yangozita kuti vanga vane mashops, vanga vane mabhazi, vanga vane zvakati, vanga vane zvakati. Success yakaenda kupi? Pakaberekwa a generation inoenjoya success isingagone kumanage success. Why? Because time move, a lot of changes come. Machanges paanouya chakakupa mari chinogona kusakupa mari tomorrow. So parikudiwa a special plan, accommodate people vane a good mindset, accommodate people vane a spirit yekudzidza, yekuencourage, yekukubatsira. Why? Because success haurambe uri successful kana pasina a plan, an ability to manage success yacho. Nekuda kwokuti dzimwe nguva mari yaunoburitsa nhasi wa successful uchiitira vamwe zvimwe zvinhu, uchaona kuti vamwe vanhu vari kuitira zvinhu izvozvo they will become more successful than you, because ivo vane a plan pazvishoma zvavari kuwana kubva kwauri, iwe hausisina a plan, uri pakuspenda pazvizhinji zviri pauri. Yet those people vakauya kwauri vane a mind yekuti they are friends yet they are thieves. So chinhu chinonzi success chinoattracta ma-enemies, isiperegani bobata pama-enemies apo. Uchaona kuti ma-enemies kana auya, instead yekungova defensive pazvinhu zvavari kukurwisa, nokuti ukava defensive ukaswera wakuti aiwa ndiri ndakazodai, you are wasting time by time yaunofanira uchifunga a new strategy and a plan to move forward. Murume anonzi Nehemia akawandirwa nyasha dzekunovaka rusvingo reJerusarema. Saka paiva nemurume ainzi Sanballat naTobia vaiuya against him. Chaakaita ndechekuti handigone kubva pano pamawalls eJerusarema ndichiuya kwamuri ikoko vanzi vanga vari kuland of honor kuti ndiuye kuzoita nharo nemi. Why? Bo ndikauya ndikaita nharo naSanballat naTobia da waste time yekucomplete the walls of Jerusalem. Kureva kuti unogona kuzoita success mu wrong area. There is good success in life and there's bad success. Kuwina nharo dzisina kana progress mu life mako haisi win, a waste of time. Unaita a champion in a wrong area, a waste of time. So there is good success. Saka pampa kuti ma enemies akauya anodiverta the plan, the strategy yekuti urambe uri successful. Why? Because pavanouya vachita nharo newe, you stand to prove a point than to improve in life. Unomira uchingoti ndoda kuvaratidza ndoita izvo, ndoda kuvaratidza ndoita izvo, yet chakakupa success, business racho, strategy yacho hausina basa nazvo. You are there to prove a point. Unogona kuita mapati ari unnecessary kuti angova the talk of the town. Mapati ari unnecessary, yet whether waita pati hauna, as long wambeka a zita and that field to be successful, I will judge with success nekuti wakaita party inodhura. But culture iri muvanhu sometimes kuti kana success yapo you need to prove a point. And vanhu uri a point vagara vari lesser than you. Kufaita munhu ari pasi hauhwine kana uri pamusoro, because mese hauhwinire uri pasi, unongoramba unowina uri pamusoro. Saka ari pasi haadone, akarwa newe ada kukudonedza, iwe ukamukunda hauna kuhwina because akadonha kudhara. Agara achitozikanwa zvafanira munhu mukuru akarova mwana mudiki, azvinzi mudhara anorova, zvonzi mudhara inda asina hunhu so anobatira vana vadiki. But mufana akarova mudhara unoda fana wakaipa, fana vane power, vane mastrategy akomana, mudhara adonedzwa kuti anohwina pakarova nemukuru nemwana mudiki, mwana in all angles. Akarohwa mudhara abatirira mwana, akahwina mufana ane power. Mudhara akarova mwana hakuna mbiri inofamba, zviri obvious. Ndo zvaingoitika kana ndo results acho aitongomukunda because uyu mufana. So pane pamwe pokuti your enemies ukava imbo understand imbo wataris omwe wacho wapfana, it's not necessary. Vamwe wacho hasi necessary for you to go there and debate and win against them. Why? Because malosers already. Saka chiri kuitika ndechikuti when enemies come, some strategy yavo ndeyekukudisturb the way forward yesuccess yako. Why? Because chaita kuti vave ma-enemies wava successful. Saka havagone kubvisa success yacho, but vanobvisa iwewe muplan yesuccess yako nekuswera vachita madebate nekungoda kuprova a point kuti kana une mari wakadi kuita izvi, kana une mari wakadi kumboflya uchienda nyika iyi, wakadi kumboenda kana kuDubai kuholiday, kana une mari wakadi kuenda
kuenda kwakadi kuenda chambokupa my enemies anongounza pressure kana usina the ability to manage unoita fall to pressure and when you fall to pressure zvinhu zvese zvari kunzi ita to prove a point zvinotora mari hazvipinze mari hazvimaintain level resuccess rawakasvika so mulife power is sweet, success is sweet, but inopena madoors mamwe acho asiri necessary. Inopena door redebate, inopena door rekungonetsana nevanhu kuti to prove a point kuti apa ndagona apa ndozai ndini ndega ndindazogona ichi ndindaunza ichi, I'm the first one to do this, I'm the first one to do this, which is good kana uchizviafoda, but is it necessary? Is it necessary? Pane pamwe kuti my first time 2014 pandaenda kuKenya ndichifly ndakatadza kurara ndakamuka ndikarova sutu ndikasunga tai ndakundega was surprised. There was a Nigerian guy angari wasati pangu akapfeka mapush neulani saka ndege yakapfava zvekuti mufesi ari kuidherera zvekuti anopfeka ulani mundege. Why? Because to me angari success tamana ndafly to them lifestyle. Saka unozoona kuti chimwe chauri kuvavarira uchiti success lifestyle yevamwe hazvishamisa haisi nyaya, but inyaya kuti une pressure yelife, une pressure. I'll give an example. Munhu anogara kwangu daro akanwa tea kana nesausage zvinoita kuti atopa testimony kuchechi. Tamba dzangu ndaona Mwari achifamba kabreakfast katarova, but kustate house ndo lifestyle. Nyama ikatoshayikwa patea pabreakfast haisi breakfast. Kune vamwe ndo mararamiro, kune vamwe minana. Handisi kuti zvakaipa kuti muende muthat level yekuti munoona sebreakthrough, but ukazvinzwisisa kuti chinichi haisi nyaya hombe stereki auite pressure nelife. Auite pressure. Tine pamwe pekuti pressure dzatinadzo dziri kubva kuma enemies edu, kana tikavakunda tagara takatovakunda, there was no need yekuti ndiprove a point kuvanhu osa. Munhu asingakufarire kana ukagona haugoni, munhu asingakude kana ukagona chino haugone, haabvume kuti wagona. Anongofinda a way yekuti unenge wagona hako, but apa wakanya, apa pazodi. Why? Ndo zvavari. So success attracts enemies, and ndo imwe sign yekuti watoita success, because hauvengweka pasina nyaya. Israel ichitobuda muEgypt ichienda kuCanaan, vari padesert place pane nzvimbo yainzi Rephidim, vakatanga kurwiswa nerudzi runonzi maAmalekites. Hamusi kurwiswa nokuti masvika kwamuri kuenda, muri kutorwiswa nokuti matora route yesuccess. Saka pamwe pacho success inotanga kufaitwa paruti yawatora inokupa success. Zvokutoona unetseka kuti why people are fighting me at this level, asanda achieve, asanda di, but the road you have taken, the strategy you have put in place ine chekuita nesuccess yeupenyu hwako. Saka rimwe danger yatinayo sometimes ndeyekuti kuhandle ma enemies kana uri successful kune nyaya, because sometimes we fight unnecessary fights. We answer back those way tanongori supposed kuva quiet on them, we waste time answering them. And iwo vanowina because ukafaitana nerombe muarea yechirombe anokuwina because champion field rake. Ukada kudebate nevanhu vari useless vanokukunda because route yawatora zvinhu zviri useless ivo ndo machampions muarea iyoyo. Saka chinhu chinonzi success chakanaka, but chinogona kukupa pride to a level yekuti inzwa David kana aimbirwa kuti you have killed 10,000. Ngaziwe kuti although I've killed, kana vanhu vaimba kuti I've killed 10,000, I remain a young man mufamily medu, I remain a son, mwana mudiki, mambo wedu pana pandiso. So uchaona there are times yekuti when pride creeps in, respect flies away. Kana respect yaenda, there are things you want to achieve in life nekuda kwekuti haugone kuremekedza vamwe vanhu. Une zvinhu zvausingagone kuwana kana kubata muupenyu nekuti respect yakaenda. Success pachayo kana yauya mulife mako yauya for the better yekumprove iwewe, maybe for the better yefamily, for the better yecommunity. Saka uchanoti munhu success vanoyabvisa to the level yekuti vanhu vanonyanya benefita pasuccess yake vanhu vakayozomudestroya, but vanouya nezvaanoda zvinomunakidza zvinogona kumuentertaina. I quickly relate nenyaya yevakadzi, although some they debate kuti vakadzi vanopedza mari. Maybe I'll put it this way, vakadzi vanokupedzisa shoma yauinayo because kuna vamwe vane mari yekuti haipere kana pakauya vakadzi vakadi. Saka maybe vakadzi vanopedzisa shoma yauinayo. Saka uchaona kuti you attract people nekuda kwesuccess, but hauna kuattracta the kind of people vachabuilda empire yako kuti isimuke. Waattracta vanhu vada kurojerwa dzimba, waattracta vanhu vada kutengerwa motikari dzavo, waattracta vanhu vada kuita zvimwe zvinhu mulife nesuccess yako, of which izvozvo kuspenda haisi strategy kana plan yeway forward. Saka uchaona kuti success ukasaingwarira, the friends are we now, they will become enemies. Vauya close newe, vauya nekuda kwekuti you are now successful, but even sometimes vamwe munhu achitanzi ninga aite ane mari
but akaomera ningaite haape munhu chinhu ningaite haape munhu chinhu. Sometimes you need to calculate things in life. Now, some people who celebrate you today, they will say crucify him tomorrow. Jesu angari successful mu ministry yake, but aka crucify nevanhu vaimbobiga vachitoti mutsa wakafa zodi mangwana, crucify him. Kurati panoda an ability to manage kuti are they here for the better kana kuti vauya pano kuti success level yangu igone kudzikira. Nokuti why success pachayo ukaitarisa pana David yakaita kuti apedzisire ava mhondi, he killed Uriah. Success pachayo, David was a good boy, very humble, a shepherd guy, but to success payakaita creep in, a lot of things will change. Success ino zvainokudza. Success ine language yainokudza kuti taura. Asara munhu munhu achiti man is speaking. Kuti pane pekuti munhu achataura but mari inenge ichitaura. Saka unozoona kuti mari kana yaakutaura pamwe pacho inenge inowanzira vasina. Kana mari yaakutaura pamwe pacho inotaura rough, but mu language yemari kutaura kuri normal. But kumunhu asina inenge rough. Osa pane pamwe chinhu chatinoti kudada. Kune vamwe ndo yato lifestyle ndo kumari kwawo hanzi kugona kunenge kudada. Like saying ye platinum. Kuda kuti pane kumwe kugona imwe success yakuti vamwe vanonasa kuendela zvakanaka. Saka chimwe chandida kupa futi kumunhu ari successful. Gona kumane kunzwisisa kuti iri level iri vanhu vari kurikisaiza nokuti havasi mariri kwete kuti ndiri wrong. Because there are times yekuti vanhu vari successful vane ma-attacks ekuti dai aita so haagone kushandisa mari haagone kuzodii. Vanhu vari kureasona that way vachikudaro sometimes you can feel guilt kuti ndini zvandiri kukanya musociety nemari dzese nemacomments ari kuita vanhu. But I want to assure you kune reasoning yakadzigarwa paplatform inonzi poverty isingaone life neengo chaiyo iri normal. Because ari pamusoro ane maonero, ari pazasi ane maonero, but kune maonero ari normal. Kune maonero kwawo elife. Saka pamwe pacho unoona kudzwa chinhu chinenge chichisounda right, but inyaya yekuti vanhu vari mulevel iyoyo ndo kureasona kwawo ende vanotoona sekunge uri wrong. Pane vanhu vanofila guilty nesuccess. Unenge wakunyara so wakutyira vanhu so unitenga wakaita mhosva. Kubudirira cheko inenge mhosva. Unotoisa tinti moto tu vanhu vakandiona komana. Because pane pamba kuti pese pawasvika ndakambopinda busy kama last week. Ndakapinda busy. Pane ka success kangu nditi pazo. Svika pamashops poke apa. Mdara tipofane mdara sadza mdara 355 panapa 355 mdara tingoti sadza tingoti hazvina kuipa kubatsirana. But urikuona kuti vanhu vanototengera sadza today. Next month ndinoona kutrenda ndisina mari. The same people but haifamba achitenga sadza. Saka ukavanyima sadza racho iroro, to them hausi munhu ari bore. But understand the life. Success inoda kumanagwa. People can come into your life. Ndaikudzai kuti kumainbox wangu ndainzi handsome. Haisi nyaya kuti ndiri handsome. Inyaya kuti the pocket is handsome, not the person. Saka ukagona kumanager kuti iwo omwe iri kutaurwa kwete inini. Hauna pressure. Handsome. Aiwa imbondimirira imiswai. Atiite izvozvo. So you see kumanager why? Because the opportunity a lifetime. An opportunity a lifetime. Haidi kuti uite mess up to please people. Because the same people tomorrow they'll crucify you. Ende vanotokudza ende unenge wakavaitira mwandoshedzera kuti isusu baba paakasvika sadza raakatenga unotanga usina kutenga $5 baba angakaoma muchinda pese paasvika vanhu vachi. So those who celebrate you ukagona kuwamanager unenge wagona. Why some they will celebrate you waita give in kuma celebrations aoneko kubiga, at the end that's your downfall. Why? Because vaniva strategy yakakusvisa pa success avaizive. But nokuti success yapo makutange makuzivana. So pamwe pacho usafile guilty kuti une blessing, kuti une favor, kuti wa successful. Why? Because kune vanhu vachakukonzera kuti ufile guilty. Amen. Baba ndinoona uri kunditi auchadaira phone. Afunga kuti ndoita busy, aambofaka zvifunga. Anoti chiri kuita kuti usadaire imari iri muhomwe. Yeti ndine vanhu vandisina kudaira ndisina kana sendi. Ende ivo vangu vasina reason kuti hausi kudaira because hauti hausi kudaira because une nhamo. Vanoti ukasangodaira imari. But pana ndisina mari yacho ndasina kudaira phone. Hakuna akandipa mhosva. Saka vanoda ndifile guilty. Saka mari yandiuraya yandikonzeresa ndakudaira munhu ndakudaira. Yet life pachayo kune zvinoda kumanagwa. You know people vane views awo kana munhu ari successful. Tine vanhu vari successful mu life vanofila guilty. Inenge mhosva kubudira especially kana kumuri. Ndiyatipedza ndiyazodi ukasaimanage success unopedzisira wanetsana nevanhu. Why? Nekuda kwekuti vane zvavanofunga kuti why you alone.
tese tinoita zvinhu. Somebody came to me tese toparidza sesiri mapasta seuchipiwa iwewe chete. I don't feel guilty. Ingano mukuru vakanyora vakataura kuti izvi taisawo kuno kuti shoko rakadai rakandiitira zvakanaka. Iwe ukarova rako runoita zvakanaka hatina kana problem. Unorangarirwawo. But I don't feel guilty. Saka ndofunga ndine problem. Koma tese tukuita zvinhu zvese dai mukuru vakati success ukasaingwarira unofeel guilty vana havasi right. Why? Because vanga vasingatarisira chingaitike kwauri. So vane a strategy yekuti ungofila kuti ndofunga hazvisirizo, ndofunga handisiri. Anomuzaona achiti usatambire, usatore. Inini manje. Inini type yangu. Rutoda imwe. Usatore. Handisi type yacho. Because kwandakabva opportunity a lifetime. Onzusa ari kuti nditi usatore. Dandi tusatore itora iyi. I understand. Zvakane kuti muti munhu mira kunwa doro. Mudze chimwe chekunwa, because kunwa ndokuda. Kunwa kuriko. Saka ukanditi siya chakati ongogara, handikwanisi. Why? Because I don't feel guilty in success. Kuti hayiwa hazvisiri zvogara wakadaro. Tokuda wakadaro. Uri boss tere kwakadaro. Ine handisi boka pandiri papa. But munhu akuti handisitori bosso. Hazvisi bo. Why? Because ndine zvandiri kutadza kuachiva nekuita mulife. Ndiri palevel iyi. Kana ndaenda palevel iyi, mada ndifeel guilty. Daiwa zvisirizo baba ndai kusapota hysteria kana maimira neni hysteria sei nansi kuzviona bo ndaingoramba ndiri kuyeka uchimira neni boss kana waimira neni pane fanotira apa ndakaimprove boss wakamira neni kana what hanzi tatiri tese munhamo tichitambura teseka saka beta ndikati sumuke ndikusumudzewo boss ari mugomba abuditse munhu but mwana obuda kuti abuditse vamwe so sauna ndo strategy yaMwari. Mwari vakatanga vaoffer success kuna Moses. Moses akaberekerwa munhamo muslavery kuEgypt but haana kupinda munhamo. Why? Akanogara kumba kwaFaro akachetwa. Mwari vada kumupa mindset yerugare. But people are trained in poverty too much. Ndamunza umwe bereka ipotira mwana ngazive nhamo, ngajaire nhamo, kupenyu zvinozoma, upenya kuti nhamo inenge inomotivate better than rugare, which I chose to differ. Munhu akaziva kunaka kwezvinhu mulife anoita shungu. But akadzidzwa kumanage poverty anongoti so long life ndizvo zviripo. So success sometimes unogona kuforcwa nevanhu kufeel guilty. Zvaita izvo akumana abuda musystem dzedu. Ndikabuda musystem yenyu upenyu hwangu uchirongeka, mhuri yangu ichifara, zvinhu zvichiita zvakanaka. That's good for me. That's the purpose yekuti ndiite ndaita zvandiri kuita zvarume kuti ndive successful. Success yacho yauya mada ndifeel guilty. Mada ndirambe ndiriko. Hazina kutora. Hazina kutora. Ndichitoda imwe. Aiwa munondikwadza. Ndisiye. Why? Because ndinoziva zvazvinoreva kana ndapa level iyoyo. Having a house for my family is a good thing and it's a blessing. And I gonna kuzviita. It's success iyoyo. But we thank God. So vanhu Mwari vakuitire zvakanaka. Wese ari kuda kuita successful, there must be a plan to manage. God bless you. Amen. We're taking control. That's indeed much. We're taking Comment section. Mukutoda imwe. Hey.